Tanyaradzwa haana kuzvarwa aine urema. Tanyaradzwa urema hwake hwakazoya aine 2 years. Zvakakonzera auya aine 2 years. Baba vacho pandikaita nhumbu vakaramba. Vakazouya vachida kuona mwana. Vauya vachida kuona mwana ndobva ndaramba ndikati hauna chi hauna mwana. Asi akangoti achienda kuchipera 2 weeks. Mwana akanga ari panze atori kumusana kwangu kwangoya mhepo. Ndo yakasvika bva yarova mwana. Ndakazongotarisa kuona mwana anga arereka chi anga arereka musoro. Mwana arereka musoro ndopa akafunga ana mama vakamhanya vakati apamwe ibuka. Mwana ndopa akatanga kukwizwa zvebuka. Vakanditi enda nemwana kopi kuchipatara. Pandikamhanya ndichienda nemwana kuchipatara ndakatosangana nevamwe amai vakanditi mwana afa. Sekuti ndanga ndibva ndatodzoka. Mama bva nditi haana kufa dzokera. Ndobva ndadzokera naye kuchipatara. Then ndaenda naye kuchipatara. Vekuchipatara vakangosvika vobva vamurapa. Vati mwana uyu afanira kurara pai panapa. Ndichibva ndadzokera kumba vataendawo kwatakaenda kwakanoshandirwawo. Saka ndichisvika pana mbuya tinoshandirwa vakatondudza vakati uri kuendepi nemwana? Zvikanzi muri kuendepi nemwana? Ndikati ndauya kuti mundirapirawo mwana. Zvikanzi aiwa mwana aita sei afa? Ndikati gogo ndokumbirawo chingozamaiwo. Zvikanzi ore tichimira ndizame zveshuwa vakamushandira. Vamushandira ndopa vakanditi dzokera naye kopi kumba. Vanditi dzokera naye kumba kana Mwari vatendera unozodzoka naye makuseni. Asi kana Mwari wo vatonga unenge wakuita sei inenge yatonamo. Zveshuwa mwana usiku kuma12 akamuka akati ndoda tea. Ndikamuka ndikamubikira tea. Then ndaingoramba ndichingoenda chinoshandirwa kunani kunambuya ivavo. Kudya anodya kuenda kutoilet anoenda kutoilet but ane time yekuti akatanga kugwina anokwanisa kuzvitira zvimwe zvese anoita zvese zvinongonetsa ndezvekuti nezvekutaura kunonetsa. Ndova mati kana achingogwina nhengo yake inomira then akapedza kugwina anoseka chikwe. Zvobva zvapera. Dzimwe nguva kana zvakakwidza anogona kutogwina kana ka10 pazuva. Ende kudonha kwake kwaanoita haadonhe zvekuti anoti dhi Tanyaradzwa anogara pasi. Ogwina that time ari mudiki aisvika pakuti ona icho ona icho ona icho. Asi zvine zvaachakwanisa kuita sei kuzvitaura anogara pasi otsvaga nzvimbo yake yakanaka. Ogwina zvake oita sei opedza. Kuchipatara vakati kuchipatara vakangomupawo mapiritsi vachiti mafitsi but zvakazoisvikawo kuti ndizomuti dzimwe nguva kuti asazotora mapiritsi nekuda kwekugara kwaaiita kudzimba dzaaigara pamwe anetsika kuramba mapiritsi. Asi nekuzofambawo taizokudzwa kunzi mwana uyu ari kumwirei mapiritsi nekuti mwana uyu ari kurapwei. Saka ndakazovasvika ndakusvika panguva yekuti ndakutadzoza kuti ndomupa here ndisamupe here because nyange uchimupa mapiritsi acho anoita sei anogwina. Ende ukamubvunza chinonyanyondirwadza mwana wangu ukamubvunza kuti unorwara nei anokuitira zvaaita achigwina. Kana asisagwina anokuitira zvaaita achigwina. Saka zvinondirwadza anotokuratidza kuti ndinodai. That time ari mudiki achigona kutsanangura aitokudza kuti time yandadonha wadaidza mama ukati gogo uyai Tanyaradzwa arwara. Saka zvinondinetsa zvinondirwadza. Asi papa ndakunyatsonzwisisa munoti kana achinge agara pasi adonha nhengo yake omira hapana zvaanoratidza here sekuti pane zviri kuitika paari? Anoswatanudza maoko haagwine zvimwe zvinoita vana. Anoswatanudza maoko tsinga dzake unodzinzwa dzichirira. Akaswatanudza makumbo nemaoko akaisa ruoko pasaidi ndozvaanoita Tanya. Haparadzi kunge pane zviri kuitika paari unge ari kurara nemunhu sinzi muchiti nhengo yake ino. Ndosaka ndikuti paanoita zvinhu izvozvo handiti anoswatanuka kuti tsinga dzake idzi dzinenge dzichirira idzi zvese nemakumbo. Kana akadai zvinenge zvokuti anopedzera kubuda musodzi. Saka ndizoziva kuti panobuda musodzi chii chinenge chiitika anenge achirwadziwa here kana kuti pane zvinenge zvichiitika paari. Ipo pacho paanenge achiita zvinenge zvichiitika hapana here panoratidza kuti anenge achirasawo mbeu yababa kana kuti atiroti maweti dreams. Pandakazvinotisa izvozvi uyu ene zvipari zvino achabvuma kana kugezwa neni achabvuma kana kuti nditarise pendi rake anotobatsirwa nabamukuru kana vabva kubasa. Asi obangura havana here zvavakakutaurira mushure pane zvanenge vaonawo ndozviri kuitika mwana ari kurasa? Kunyange ndichigeza mapendi izvozvo handizvioni. Hamuzvioni? Aiwa handizvioni. Mukomana paanenge achigwina paya ane here zvaanodudza kutaura nemuromo wake? Patime yanogwina haatauri asi azomuka kana mangwana makuseni anogona kumuka kuma5 wokuti ndoda kuenda kubasa. Womubvunza kuti nhai Tanya unoenda kubasa kupi? Anoti ndinoshanda kuchibhorani. Wobva wamuti Tanyaradzwa unoshanda? Obva ati ndoenda kubasa da unotsvaga madhora.
saka ini zvinobva zvandinetsa ende zveshuwa anenge ane zvigubhu zvake achiita sei anotori neindastiri yake kuti aitopinda nazvo kana zviri 15 opinda nazvo mumba umu paanorara paipai orara akazviri kumusoro kwake kwepiro makuseni hanzvadzi dzake dzichimuka anoziva kuti nii ndinomurambira hanzvadzi dzake dzinotora zvigubhu zviya dzomugarisa tinge zvimwe zvacho zviripo apa saka zvigubhu zvanenge azviwana gupi anozvitsvaga akaona chigubhu akakuona uchiteka mvura oisa mvura oti ndodaenda notengesa ipapa anenge asingagwini anenge achitotaura otokudza kuti ndoshanda anotokudza kuti anodaidza ane mastai vanhu vanodaidza ende mastai vanhu vanodaidza vanhu vari mufemili kuchingamidzai Mhuri Zimbabwe pano paSly Media TV. Sarangu ndinoitwa Pelagia Kwampurwa akana kuti Sokostina chikuchingamidzai muchirongwa chedu angati dzefambirei. Ndofunga mwedzi yapfuura ndinewo nyaya yandakanoita kunzvimbo yeushewo kunze kune vakafollowa nyaya iyoyo yemukomana kana kuti mwana mukomana anonzi Tanya nemakore 22 years aita dambudziko rekuti mwana aidona achigwina. Pakazvine zvakawanda wanda zvaitika mukati meupenyu wake tikazoenda tikaita interview tikabudzwa nhoroondo zhinji namai vake vachitiudza nezveurwere hwanga hune mwana. Muri Zimbabwe da kukuzivisai kuti muzuva ranhasi kutaura kuno kwandiri kuita ndina amai vaTanya nhasi mustudio vane chapupu chavaroda kupa pamusoro pe mwanakomana iyeye Tanya ane makore 22 years. Regai munzwe zvizere nekuti chapupu chavanacho hachizi chapupu chekuchema muzuva ranhasi asi vane chapupu chekuva nemufaro muzhinji nokuti kutaura kwandiri kuita Mhuri Zimbabwe kukuzivisai kuti mukomana Tanya ava kuita zvakanaka asi change tichizokurukura namai vake tichinzwa kuti vakabatsirwa sei kusvika nhasi vazosvika kuno kuSly Media TV vachiti aiwa regai ndidzokere. Ndinotenda Mhuri Zimbabwe nevese vakandibatsira mushonge vanzwawo dambudziko ravo. Saka nhasi ndina mai Tanya mustudio. Ndinokuchingamidzai mai Tanya, makadi henyu? Tiripo yedu kana makadiyo? Ndiripo. Nhasi ndiri kufara nekuti tiri kusangana pasina kuchema pasina kusuruwara. Ndiri kuona kana maglazi acho ndeemunhu asisachema. Musi uyo hazvisina kumira zvakanaka. Zvakanga zvisina. Alright. Regai timbotanga nekuti kune vari kutanga kuona vasina kuona mukana wokuona nyaya iyi. Hongu nyaya iripo paYouTube pedu takaiita chazovapawo kuti vachage title asi tangoti muchidimbu mumbotaura dambudziko ranga rina Tanya mwana wenyu mukomana. Dambudziko ratanyaradzwa rakanga riri pakugwina. Aita akagwina rurimi rwake rwaita reblack, chinhengo yake yaimira, akapedza kudaro aiseka chikwe. Alright. Izvi angaita dambudziko rekumakore akawanda sei? Dambudziko rake rakatangira aine 2 years. Asi kutanga kwazvakaita mwana wekuti akarohwa nechamupopuri ndakamubereka aingoita zvekugwina achiteera mwedzi dzamara kusvika dambudziko rakasvika pakukura. Alright, kusvika 22 years asvika pa 22 years achingogwina. Upenyu hwanga hwakamira sei makore esaya muchina dambudziko irori? Upenyu hwanga hwakaoma. Ndingati inini pandakasiyana nababa wemwana, mwana ndakamusiya ari mukati medzinza iri, but pakanga paina mbuya vake. Then pakazoita nguva yekuti gogo vachona vakashayika. Tanya akatanga kungopiwa vanhu vainge vachimuchengeta. Dzamara ndazoona kuti aiwa vabereki vangu tikagara pasi vakati handei tinotora mwana. Taenda kunotora mwana tikagara naye Tanya. Tagara naye Tanya zvainetsa paari aikudza kuti ndoda kuenda kumba kwedu. Aitoti dzimwe nguva igona kutokudza kuti ndoda kurara panze. Taisvika pakunetsana naye kana kumurova, but waitozoona kuti kana kumurova zvakanga zvisingaite sei zvisingabatsiri. Taisvika pakumunyengetedza. Dzamara tazosvika taisa musoro pamwe chete kumudzosera futi kufamily yake. Tasvika gogo vake vanga vafa, akazinga kugara naatezvara vaitedzana naatezvara vangu. Atezvara vangu vakusvikawo pakuti vaona kuti vanga vakurwara, vakazotakurawo mwana bva vamuendesa kumba kwaba mukuru kwana ndiri kugara nhasi. Ndoko wakanosiya mwana vachiti pane zvatanga tichiedza kuti tigadzirise asi zvinhu izvi zvaramba nekuti ababa mukuru havasi kukwanisa kutipa zvinhu zvatiri kuti vaitete sei vatipe. Saka zviri nani tivape Tanyaradzwa. Then Tanyaradzwa asara kwaba mukuru vakabva vatanga kutaura nababa vemwana. Baba vemwana ndopa vakaita sei, ndopa vakabvisa mwana. Tanyaradzwa futi vatanga kuchengetwawo kumwe kumba kwanga kuchengetwa kusvika ini ndazonotora mwana. Mwana bva arwara ndopa tikabuda muchipatara
ari muchipatara kuparara nyatwa ndopandakagara pasi neverudzi rwokwamhembere ndikati ndokumbirawo varume vangu tise musoro pamwe chete tifambire mwana chirwere chainacho hazvireve kuti chirwere ichi ndechamwari chirwere chekuda kwevanhu saka ndokumbirawo tigone kuti tifambire mwana zveshuwa kune vakambodawo kuti nyaya iyi tisaifambire but ndiri papo takasvika takanetsana I think zve1 hour zvekuma 2 hours ndikati imi mazvinetse kana maramba kuti ndiende nemi kudzimba dzenyu ndinokumbira kuti munondisiya papolice station then tosainirana kuti muchauya muchinditora papolice station tichinoita sei tichinofambira mwana then vakazosvika pakubvumawo ndinaba mukuru vekuchitungwiza ndo vakanotitambira tikagara 6 months then tichigara 6 months baba vomwana vaizama nepavanogona vachindibhadhara ndakagara vachitumira mari yekurapisa mwana vachitumira mari yemwana yechikafu asi vakazosvikawo pakukundikana nenhau yekuti 6 months tsananguro dziri kungobatwa but hapana action iri kuita sei iri kutorwa nekuti ininiwo ndiri kushanda ndenjitarisiro kuti dai ndaitiro tanyaradzwa chimwe chinhu but kana ndakungosvikawo pakuti ndiri kungoshanda mari yachona tichingofamba nhasi tafamba kwakati vamwe vanoti ngatichinjei tiende kwakati hazviziri izvo saka uchiminzi hatina kwatiri kuenda then ndakasvika pakutadza kunzwisana nababa mwana ini ndobva ndatsvaga zano rekuti tiende kumba kwemukomana mukuru vekumba kwawo ndokusvika kwandikaita kumba kwabamukuru vangu vana ndakugara navo izvozvi tikagara pasi nabamukuru ndikati ngatifambei handina kuona kunge ndaona action yavaitora pakuti ngatifambei kusvikawo ndakatsvaga vana asahwira veSly Media ndikavaudza chichemo changu kusvika pari zvino nhasi ndauyawo kuzopupura kunaka kweSly Media kunaka kwasekuru vakabatsira Tanya. Aiwa tinotenda tiri kusvika zveshuwa pakunoti aiwa kutendoka kandotoda kutendoka nekupiwa mameno maUS kana kuti mazigi aiwa nhasi tiri kukurura ndichikukura zvedu zvatiri kuita kukukura kwatiri kuita panguva nyaya yekuti pamusuya panga pasina kana nguva yekuti titaure nekuti musodzi yaingoyerera saka pari zvino ndofunga pane pamataura kuti tsanangudzo dzaitaurwa dzaingobuda but hapana chaibatika uchinzi pane pazvinotaurwa ivo vacho pamaifamba tsanangudzo dzavainyatsobuditsa dzacho nyange dzaisazoshanda ndedzekuti chii tsananguro dzainyanyobbatwa zvainzi mumusha menyu imimi mune tsvimbo dzirimo ende inini hangu ndisati ndapinda mukati memusha mavo ndichitaura navo kuti ngatifambe zvinhu zvandanga ndakabata kubva kudhara ndofunga ndapakanganisa pekuti tanyaradzwa chakatoita kuti azopinda mumusha yenge iri nhau yekuti akarwara. Alright. Saka pese pataingofamba taingoudzwa nzi mumusha wamo mune tsvimbo dzirimo asi vamwe vaitaura vachiti baba vemusekuru vemwana uyu vanga vaine mudzimu asi vaine mudzimu kudaro vakazoti nekufamba vakazopedzisira vabata zvavanga vabata asi vane zvinhu zvavakasiya zvavakasiya mumusha ndotsvimbo dzavakasiya dzinobatwa patanya nekuti ndakada kutarisa ndichibvunza vamwe varume vangu kuti imimi pamunofamba munombobata here tsvimbo idzi vakati aiwa isusu pese patinofamba tsvimbo idzi tinodzibata pana Tanya ivo vakatombofamba kune vakatombofamba naTanya ini ndisipo vakangobata nhau yetsvimbo idzodzi saka nanhasi ndo nhau yatikabata kungonzi nhau yetsvimbo saka tazobata nhau yetsvimbo pandikazosvika pakutsvaga weSly Media zveshuwa takafamba tikaenda kwasekuru vamwe vekutanga vakanotaura kuti mumusha mune tsvimbo dzirimo tsvimbo idzi dzinofanirwa kubuda but dare redu rakazogomera panzira vatazowana rubatsiro kune vanonzi sekuru Ndudzo then taenda kwasekuru Ndudzo zveshuwa vakati ivo dare ndinogona kuribata ndisati ndapiwa tsvimbo asi tsvimbo ndenge ndichiita sei ndichizodzida saka sekuru Ndudzo zveshuwa vakabatsira mwana vakamubatsira tanyaradzwa ngaine problem yekuti aichera gomba zvokuti aigara nezvigubhu zvemvura waitadza kuziva kuti zvinorevei achiedza kukudza kuti ndokwandinoshanda kwekuchera kwekutengesa ivhu nekwekutengesa mvura nekuti nekwemvura aitokudza kuti ndinoshanda pachibhorani but sekuru Ndudzo kubatsira kwavakaita mwana pakava nebig change paipa ndaichema ndichiti Tanya ari kuchera gomba ndava kupafarira ndichiti Tanya nhasi akugona kutsemura huni dzekuti mama ndidzisirei mvura. Tanyaradzwa mwana wekuti anotokudza kuti mama wandisira chikafu chishoma enda unondisira chimwe. Tanyaradzwa mwana wekuti hauchagona kumupa chikafu chinotonhora, mwana wekuti anokudza kuti enda unodzisa. Ukamuti gasi hapana nhasi anokudza kuti mirai endai munotsvaga huni nditsemure. Mvura yake chaiyo anochera yekugeza
akugona kuchera ipapa anowacha hembe dzake asi nekuda kwekumufadza tinomusiya owacha otoisa pawaya otopega hembe dzake otofara kuti ndawacha chokwadi. Ya zvinoshamisa nekuti ndiri kurangarira kandichitaura nemi musi wekutanga tiita interview panga pasina kana zvese zvamuri kutsanangura pakanga pasina ndinongorangarira chingochera pane vakamboita mubvunzo ndofunga vachiti iko kwenyu kumusha kwawo ikoko kune here anomboitawo zvinenge zvekuchera nekuita sei? Ya ichocho ichokwadi variko vanoitawo izvozvo zvekuchera mvura but tanga tisingazive zvedu kuti ndo vanoshandisa here kana kuti but nekuzofamba kwese kwatakaita ingori nhau yekuti tsvimbo dzinofanirwa kubuda pane mwana. Yes. Saka muri pare zvino iri kuti chine nyaya yabuda yekuti aiwa hongu mwana akuti hazvinani asi kuti zvinyatsopera tsvimbo dzinofanirwa kubuda. Yes, ndingati vemhuri vanozvinzwisisa. Pane chinhu wani chandakadzidza kuti unozosara zvako wozvitsvaga but family inenge ichiziva. Alright. Vazhinji vacho vanenge vachiziva asi kungoti chokwadi chibude chinenge chichita sei chichinetsa. Vazhinji vanozviziva kuti nhau yetsvimbo dzakatotanga kubva ndisati ndapinda mumusha mavo ndichinetsa kuti ndatifambirei Tanya. Nhau dzetsvimbo idzi Tanya kufa kwavakaita pandakazoti nini Tanya ndakanomsiya akanosiyiwa kumba kwaatezvara mukoma waatezvara vakutoonawo kuti vakunofa vakatosiya mwana vakatotakura mwana vakanomusiya kwabamukuru kwandandichigara vakatonotaura tina handigoni kusiyira mumwe munhu Tanyaradzwa nekuti ava ndo vandakasiyira chitsvimbo ndo vatakapa tsvimbo semwana mukomana ndo tsvimbo dziri kubatwa pana Tanya. Sezvo vari kuramba kuti tsvimbo dzibude takuvasira Tanya havagoni kugara netsvimbo vagotadza kugara naTanya. Which means nyaya iyi ndakazouya hangu ndoizadzisa asi inyaya yakanga yanetsa kudhara mumusha vana vese vachitoziya kuti pana Tanya panobatwa tsvimbo. Alright, saka ane tsvimbo ndiye anokwanisa kugara naTanya. Yes, vane tsvimbo ndo avavo ndinovanzwisisa kana vachitaura kuti ndo vakasirwa. Yes, ndo vakasirwa tsvimbo asi zvakaitika kuti panana tezvara vangu vanga vaine vakadzi vatatu avavo mai vavo havana kugara mumusha kwenguva yakareba. Munhu uya wekuti akapinda mumusha ndokubva azoita sei ndokubva abuda. Alright. Saka vane mukadzi wepakati avavo vanoti nini ndakanga ndichiri mudiki pandikapiwa tsvimbo then inini ndiri mudiki ndakabva ndasirawo maiguru. Asi takazosvika pakuti tiende kunotaura namaiguru vakanga vauya kuchitungwiza havana kundipindura zvakashata ndinganyepe vakanditi maitanya nyaya yauri kutaura ndainzwa asi ndine mwana akatyoka gumbo zvino tinoburitsa after 6 months ndo patichatanga kufamba zvakare asi zvamuri kuda ndinoita sei ndinokupai asi maitanya handidi kuti ushungurudzike izvozvi zvikangopera mwana wako anoita right hauna mhosva isecret yanga yakaitwa mumusha. Alright. Yes. Aiwa tinotenda kuti pari zvino zvaakuda kubuda pachena uyezve mukomana mataura kuti pane change saka pazvese apa kune vamwe vanokuda kuziva kuti saka mukomana wedu Tanya akazenga akambokwanisawo kupinda muchikoro here kana kuti anga akagumira papi? Tanyaradzwa ndingade kunyanyopupura nenhau yekuenda kuchikoro kwake. Chakaitika pana Tanya pandakaenda inini ndichibvawo mumusha akasara nagogo vake. Tanyaradzwa saroona gogo vake vanotaura kuti akamboenda but Tanya akanga ine nhau yekugwina. Tanyaradzwa ndinoona futi chimwe chinhu changa chakamukuwadza anga ari mwana anga akaspoilwa ndekuti vanhu vaiziva zvakanga zviri pane mwana. Saka pari zvino chandingade kuchema kana kukumbira paruzhinji rweZimbabwe inhau yekuti rurimi rwake rwakabhenda harunyatsoburitsa mashoko. Saka takambozama kuti sekuru vaiti ane karundimbo zvishuwa kakambochekwa but now tane challenge yekuti tiri kutya kuti tinogona kuda kunotsvaga futi kuti achekwe zvobva zvatadza kana kuti zvinogona kuita sei kuita because pari zvino mwana wekuti takugona kutsanangurawo naye achitokubvunza kana akabvunza kuti izvozvi ndasiya vana vabamukuru angachitobvunza kuti hila ripi ndikatomuti hila akaenda kuholiday akati anouya rini mwana kutota kutokubvunza mubvunze kuti imwe yacho unogona kuitadza kuita sei kuipindura asi ukamubvunza kuti Tanya ndepapi panotadzisa kutaura anokuratidza pasi perurimi
Alright. Saka nhau iripo challenge yanga yapo ndeyekuti at least tikaendawo tikaita ndikashanda ndikawanawo mari nababa womwana toisa musoro pamwe chete then tomuendesa kumadoctors. Hatichakwanisi kuramba tichimuchekesa kune vemudzimba. Womudzimba. Yes. Alright. Saka kutoita futi chimwe chekuti dai tawana mari kuti mukwanise kumuchekesa zviri zviri medically. But tine kakutya futi. Alright. Kuti handi munoziva panongoitika chinhu. Unogona kuti magona imi maita sei motozotadza kutaura. Sekuru havana zvavakataura pamusoro perurimi rwacho. Sekuru vakataura vakati akaka kuda madoctors. Alright. Yes. Nekuti sekuru zvese zvizhinji vakaita but vakataura kuti zvimwe zvinenge zvakuda madoctors aite maexercise aende kunotariswa kuti brain dzake dziri sei. Zvimwe zvachona zvakudawo kuti titechi zvemadoctors but sekuru pavo vakaita sei but vakabatsira kudaro havasati vapedza vakatiti ndamirira zvinhu zvandiri kuita sei zvandiri kuda. Ndizo saka Mhuri yakatiwo after 6 months chimbozobuda. Yes, ndo zvakataurwa namama. Ndozvakataura namama. Aiwa, tinotenda ndofunga tanzwa zvizhinji zvamataura pamusoro patanya uye nekufara kwamuri kuita kuti aiwa ndakukwanisawo kuita nyaya. Makazi mamboita mumwe mwana ere kana kuti makangoita tanya chete? Takangoita tanya wedu chete. Mangoita tanya wese. Imwe nababa wemwana? Nababa wemwana takasiyana kudhara but chandinongopa hangu kutenda. Kune vanhu vakasiyana nababa vevana nekuda kwenzira dzakasiyana-siyana. Zvinhu zvakakosha kuti uve neushamwari nababa vemwana. Ndiyo nyaya yandanga ndichida kubvunza edu tichibva nekuti nhasi takutaura takatandaraka. Tinowanzosangana nyaya idzodzo dzinoitika dzekuti munhu anobva ati hai nemwana handichada nemwana wangu kana umwe anobva atopfuratira ipapo. Ndikunzwa kuti pane kadzidziso kamurida kutipa zveshuwa. Pane kadzidziso kandoda kupa vanhu panhau dzekurambana. Ndofunga inini ndinoti kurambana zvinhu zvakagara zviriko. Ushamwari zvinhu zvakagara zviriko. Nhau iripo pakuti ndizofamba ndibude nenyaya iyi pakupopura nhasi. Inhau yeushamwari nababa vamwana. Kuti ndifambe kuti ndizive kuti taakufamba ndibaba vamwana vakatanga nyaya. Nyangwe vakazosarirawo panzira. Asi kuti vakanipa wakaita sei pavakarwisa. Baba vemwana tiri mashamwari. Alright, that's wonderful. Tiri mashamwari zvokuti tinoudzana hapana chaasingakwanisi kundiudza. Inini handina chaasingakwanisi kumuudza. Yes, tinonetsana. Even kana tikanetsana baba mwana tondiudza kuti tine mwana anorwara. Inini newe tikanetsana azvibatsire. Ene inini ndakazvipa mutemo wokuti nyangwe ndichifamba yes ndiri munhu ndinoita relationship. Asi ndakazvipa mutemo wokuti panofona baba vemwana panosanganisira tanya. Yes, ndinofanira kuziva kuti ndinodaira baba vemwana. Ndo zvakakonzera kuti tisvike patave nhasi. Okay. Saka ndinoda parudzidziso kune masingle mothers. Baba vemwana aisi mhando. Baba vemwana ishamwari. Wonderful. Kutadzirwa kuriko, kuregerera kuriko. Tese tiri vatadzi. Asi baba vemwana ishamwari. Pazvinooma vanokubatsira. Mumwe munhu anogona kutadza kukubatsira nemari but anogona kukubatsira nezano. Mumwe munhu anogona kusakupa zano but anogona kukudza secret iri mumusha. Unofamba vakuziya. Saka ndoda kuedza kubatsira. Ende nhau iyi kazhinji futi kunana masingle mothers. Baba vemwana vakauya vachiti vanoda kuona mwana, musarambe nevana. Zvinozoita maproblems kumwana. Alright. I think ndo zvakakonzera kusvika patave nhasi nenhau yatanya. Alright. Aiwa, mashoko makukuti atiri kudzwa ana maitanya tiri kutodzidzawo nekuti tinonzwa nyaya idzodzo dzekuti kana vanhu vachinge vasiyana mumwe hachatovanzatova mhando chati vanhu apa vakambodana sei nekuti pakatoitwa munhu patone munhu anooneka nekuti kazhinji kacho mwana ndiye anosara otambudzika pakati. Mumwe wagoti kwaarorwa iko kwakufuratira kuti ane mwana akuengano asi ndanzwa chandafarira ndechikuti mati kunyange ndikaona ndafambidzana naye asi baba vatanya vakafona chimbomira shamwari. Rega ndimbodaira baba watanya. Aiwa tinokutendai kwazvo amaitanya. Mashoko ekupedzisira tichipendera chirongwa chedu amukada kutaura pamusoro pasekuru ndudzi uyezve nemashoko enyu ari pamwe penyu muchitaura nemhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe ndinoda kukubatsiraiwo. Ndakanga ndiri munhu akaremerwa. Ndakanga ndiri munhu kuti ndikapinda mutaundi ndichida kutenga chinhu ndaipedzisira ndadzokera kumba. Nenhau yekuti ndaiona vamwe vanenge vakageza vanenge vakachena ndobva ndafunga kuti saka ndini ndega ndine dambudziko. Hama dzangu ausiri wega une dambudziko. Takakomborerwa mazuva ano especially nezvakubatsira. Tinana Sawira vana Sly Media vanogona kukutakurira mutoro mangwana wotozosara vanogona kukuturira mutoro.
gongu isu tisi vatakuri but kune vanotura. Then zvakare kune variko sekurundudzo kuchitungwiza. Handizive zvangu kuti ndingavatende nei. Musatye nematambudziko enyu. Musatye nekuti hauna mari. Usatye nekuti unotya kuti vanhu vanozoita sei kana kuti mafamilies achafungei. Zvipire iwe kuti urwire dambudziko rawinaro. Family unozogona kukumbira sore, but chiri kukutambudza chaita sei chabatsirika. Ndinovatenda veSly Media nebasa ravakabata. Ndinovatenda vaKingston Mapupu ndo vakandisvitsa kuna Sly Media. Handina kuona hangu paine chakarema. Inini hangu ndofungawo kana kuti zvanga zvakangorongwawo naMwari. Musi wandakafonera mukoma Sly ndo musi wandakavaona. Ndo musi wakabva vaitwa nyaya iyi ndikaona mubatsiri. Musaremerwe nyaya hadzisi dzenyu. Kune vanodzipedza, kune vanogona kukuturai, vagokupai masawira anogona kukubatsirai. Ruzhinji rweZimbabwe ngatisunungukei, tisanyare matambudziko, tisavharire zvirema mumba, tichitya kuti tinosekwa nevanhu. Mwari anoziva chikonzero, otherwise pakafambwa ndiwo chasunungura dzinza riri kutambudzika. Nekuti ndikada kutarisa kuna Tanyaradzwa, haasiri ega akaremara. Kune vana vakaremara. Tanyaradzwa hatingatomuverenga kuti akaremara. Kune mwana asingatofambe, kunewo mwana akatozvarwa wakasvika pakufa. Asi zvinongoda kuti uzvipire. Musatye kuvhunduka kana kuita sei. Iye Mwari anobatsira anoita sei? Anozvibatsira. Zvese zvaitika izvi, I think mumusha umu ndagara gore ne2 months. Yakanga isiri nyore. Zvichinzi zviya zvinonzi kufunga kunouraya. Dai ndakanga ndiri mumwe vanhu anogona kuonekwa akaita sei akafa. Asi Mwari variko. Vabereki vangu chaivo vakanga varama. Vakati iwewe vakataudzana nehama dzekumba kwanatanya kuti maitanya vakafuma vakafa muchazvipedza. Zvakanga zvisiri nyore, zvakanga zvakarema asi vakazvigamuchira. Ndinopa futi kutenda kune vakaroorwa vakarespekta mafamilies. Vakoma vevarume pane pavakakosha, vana mai guru vane pavakakosha, vana tete chaivo vane pavakakosha. Inini hangu ndinongopa kutenda kuti dzinza rekwamhembere rakakomborerwa zvaro. Vane varoora vanotakurira mitoro kune vakaremerwa, vanopukuta misodzi kune vanochema. Dambudziko rinoda kunzwisisa. Since ndakagara mumusha umu, handina zuva randakanyimwa chikafu, handina zuva randakanzi pfutseki. Kutaura neko kwakawadzana kwakanga kuripo nekuti ndakanga ndine maronda. Asi vaiti tikakakawadzana votochinja nyaya, tototanga kuseka. Zvinova zvinhu zvakakosha kuti hama pane padzakakosha. Ungave nemamillions, ungava wakaita sei, but pane panodiwa hama. Pasingatodiwe uri wega, kana kuti nhasi unoti ndinowirana nababa womwana wega. Asi pane pekunzi nhasi baba womwana havapo, panoda hama. Ndoda kukudzidzisai izvozvo kuti takawanirwa nyasha. Tikaona veSly Media, tikaona ana sekuru vanogona kutibatsira. Dambudziko rangu inini ndakabatsirwa pasina kana sendi randakabhadhara. Wonderful. Aiwa, ndofunga ndanga ndangodai mangu chiramba muchitaura nekuti tachidzidza zvakawanda. Ndinokutendai amaitanya nekuya kwamaita nhasi muchitaura nemhuri yeZimbabwe. Ini ndiri kutoona sekuti maunzwa pano kuti mupe dzidziso, nekuti mukutenda menyu mabuda dzidziso yakawanda. Ndatodzidzwa kunyange neniwo zvimwe zvana ndisingazive, nekuti unoona vanhu mazuva ano mhuri dzinosvika pakuti umwe anoti handifondera nehama yangu, handitaure naye, asi matidzidzisa kuti ayewa zvakakosha nyange ukaita mari yakawanda sei, nyange zvikakunakira sei, mangwana unodzidawo hama. Uyezve pane nyaya yamataura nawe kuti uri muroora. Muroora unonzwa kuti uyu muroora hatangike, uyu muroora, but ndanzwa muchiratidza kuti muri kutenda vamwe varoora venyabeya yenyu musha menyu mamhembere vakamira nemi. Zvinhu zvakanaka, tinongozvitendawo kumhuri yekwamhembere. Tinotenda kuti zvakare nasekuru, nekuti patakavabatawo nesu vakati aiwa ngavauye pasina muripo, pasina mari. Nhasi tiri kutaura kuti Tanya akugonawo kuita nemi conversation, zvinova zvinhu zvakanaka. Ndinokutendai. Ndichiya kwamuri mhuri yeZimbabwe, ndiyo nyaya tanga tinayo pano. Kune vasati vaona nyaya iripo paYouTube pedu ipapo, mukanoitarisa mune Mwana nyaya yaTanya. Ndinovimba kuti mukanyatsoti dzike kumwedzi yakati pfuure kuna naApril, nyaya iripo paYouTube pedu mune Mwana. Ndivo maitanya vanga vachipupura vachitenda. Pane zvatadzidza kuna maitanya zvandichavhara ndichiti zvanzi aiwa, kana muchinge masiyana hazvirevi kuti munhu wasiyana naye yava mhandu yako, asi munotogona kubatsirana kuti dambudziko ramunogona kuzosangana naro pamberi apo mubatsirane, kwete zvekuti aiwa inini mwana wangu hafa akamuona, inini handife ndakatsika kumba kwake, aiwa hazvivake chinhu. Saka tinokutendai mhuri yeZimbabwe
nekuona chirongwa ichi. Uyezve musakanganwa kutinyorerawo kana muchinge masangana nematambudziko aminawo muchidawo kuti isusu semasawira tibatsirane kutsvaga rubatsiro. Tiripo kuti tibatsirane, kuti tivatsvage rubatsiro, nekuti kana mhosva yawira mumwe chete yawira nesuwo tese kuno. Asi kana nhasi muchinge makupupura kuti aiwa zvakanaka, zvakazoita zvakanaka, aiwa takurarama zvakanaka, zvinotifadzawo pano paSly Media TV. Thank you so much for watching chirongwa chedu ngatidzifambire zvakare. Pane nyaya iripo paYouTube iri kupisa yakanoitwa nakunda chitate kwachifi hanzi Madam Boss vobvisa mwana wechidiki ujaya 19 years. Hachazivi kuti saka takamboda kuti ma2K chiko. Asi aiwa inyaya iripo, endai munoiona nyaya iripo iri kutrenda nyaya yo paSly Media, endai munoiona. Keep on watching and don't forget to like, follow and subscribe. Kana muchida kuti nini Sokostina ndishike kwamuri koko kune nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza, namba dzangu ndidzo ziri pascreen, munongondibata ndege ndichisarai zvakanaka. Muve nenguva yakanaka mukurarama kwenyu. Ndinotenda. Bye bye.